Madoka chere mabe yangu tinokutambirai nhau dzomanhoko dzozuva rwechipiri mumwedzi uno waGumiguru. Nyasi nyika yoGuinea ndipo yatsvitsa makore 60 okuzvitonga kuzere. Tinoti pamberi nokuzvitonga kuzere. Munhau dzanyasi, dare reparamende ratanga kuita hurukuro nevanhu munyika yese kuti rigotetekere richingwa zvirikudikana nevanhu maererano nokutekaidziwa kwemari kwegore rinouya. Kwedu no kumabuja wachazosvika musi wokupedzesera musi wa13 mwedzi uno waGumiguru. Wati wanenge wari paNyamakwerere Lodge ndipo wanenge wari. Tigoendayo mambo yangu tigongwikawo zvatinoda kuti zvive zvirimo munyaya dzokutekaidziwa kwemari mugore rinouyari. Mwedzi uno mwedzi wokuchenjedza vanhukadzi nevamwe vese maererano nozvegomarara romazamu. Izvi zviri kutokurudzirwa kuti vakadzi vaende koongororwa kuti varibe chirwere chi kana kuti vanacho, nokuti chikasikirwa chinokwanisa kurapika, asi chikanongwa kuonekayo chinogona kukwarasha vanhu. Kwedu uno kwamutoko nhamo bedzi njokuti zvipatara zvedu zviri kure nokure nokunogara vanhu, zvokuti inyahwa chaiyo kutofunga kuenda ikweyo. Boka rinomirira vasenzi munyika reZimbabwe Congress of Trade Unions rati iro nyika yese yakufanira kuchigadzirira kuti vaite zvokuratidzira. Watiwo vashandi vese vakuda kuzoti vachiratidzire nonyaya yokusatekaidziwa zvisvinu kwemamiriro mabasa, upfumi hwanyangaritsa nezvimwe zvakanyanya kuwanda, kunyange nevarairidzi vatori kuisiwa panyahwa kureketa kuno kana wakange wasina kuenda kubasa, asi maridzo dzavari kutambirisiwa dzesvinuba. Varairidzi kuburikidza nemasangano anovamirira waramba mari yakaingidziwa nehurumende. Mari yakaingidziwa nehurumende inosvika zvikamu 40 kubva muzana zvomuhoro yavaigara vachihora. Heno kuti hurumende iyo ichagodini? Akamira segurukota rozveutano munyika aripo kare mutevedzeri wemutungamiri wenyika Constantino Chiwenga nyasi waburitsa gwaro romutemo rechimbi-chimbi rinonzi statutory instrument kuti wagomisa kuitiwa kwesarudzo dzokudzorera vanhu vanenge vabisiwa muparamende kana kumakanzuru. Izvi zvabva zvaisa kuti maikupe wavari kusenza nawo wange wari pakanaka pamutambarakede, wachindoita havo zvokubvisa vanhu vanenge vakasarudziwa muparamende nokumakanzuru. Paribe agoziva kuti chii chichagoitika mushure meizvi. Mumwe mubvana womuZimbabwe anonzi Taponeswa Mavhunga aitiwa ndiye agare hunde kukambani yoSony Music akamirira dunhu redu rino reAfrica kuBritain. Izvi zvinotofadza nokuti wedu adadisawo. Tinazomupemberera mabi yangu. Tochiringadzo pasi rese. Mutungamiri wenyika yeAmerika areketa iye kuti akuzvipinza mumupfigwa womugarandega iye papodzipo noharanga yache. Izvi zvaitika nokuda kwokuti wabatiwawo nodzihwa mupengo iro waigara utaura kuti rinobata vanhu. Izvi ichokwadi kuti ukawanza muembe zvinondokuboyawo. Nyika yeEthiopia yaisa mari yokuAmerika inosvika mamiliyoni 200 kuitira kuti wagopa vanhu zvokudya. Watiwo vari kuziva kuti madzomba akaparadza chokudya chakawanditsa zvokuti nyika yavo yakaringana nonzara kureketa kuno. Uku ndiko kunakidza kunoita utungamiri hwakarongeka idi mabi yangu. Kwai chirwere chomarariya chaita kuzaritsa paMozambique pa. Vanhu vari kubatiwa nacho wawanditsa mugore rino kudarika makore apfuura ya. Asi chiri kundofadzawo panhau iyi ndechokuti
palibe wazhinji wari kugwarashiwa nacho. Peno inyaya yekuti vanhu vakuchiziva uye vanobva vakasika kuita bau rokuenda korapiwa. Tinoti zvirambe zvakadaro. Takadaro mabi angu, ngatidipfamire pano. Ndini wenyu Mhandiwe Onhau.